So Weeknell has upgraded Toyota Aqua Coach Rambo to a Toyota Fortuner. Let me just read what he posted. Dance paper 2, a double reward. Life has taught me that the people who celebrate their small wins with gratitude are often the same people who eventually find themselves standing before much bigger blessings and much greater opportunities. My brother, Coach Rambo, I didn't think going to collect a Toyota Aqua would receive so much hype and support from your friends like this. I feel so honored, and once again, I say congratulations to you, my brother. Your level of appreciation was so touching, and I genuinely feel that you deserve an immediate upgrade. Please go back and see Mazbaba Chipaga on Saturday morning and collect your brand new Toyota Fortuner GD6 2.4D. You will also get an extra 5,000 for fuel. Toyota Aqua chipa mukadzi wako anga akagara pamother seat awane chekufambisa, and because of your level of appreciation for what the world thought was small, she has also been upgraded to become a car owner. She will also receive cash $5,000 kana wakuda kuroora unouya ndokubatsira nepfuma yacho yese. Real friends always celebrate your success no matter how small. To all the 49 bikers who showed their support and accompany you to Enterprise Castles, each one of you will receive $1,000 in cash as well. Makorokoto makuru kwamuri mose, and may God continue to bless you abundantly. Wewe zvinhu zvacho so kungodai kungomuka wikini vanenge vachingosiplasha $1,000 sinikiwa ari kushaya murume wake ari kushaya $18,000 iri kudiwa yeGoFundMe, but pane vanhu vari kungodai so mari so vari kuendesa kwese. I'm not saying kuti Coach Rambo doesn't deserve. Ndofunga vanhu vakawanda even pavakapiwa Aqua pepe vanaitofunga kuti pamwe he's going to get a GD6, which now he has received. I'm so happy for Coach Rambo kuti vawana motikari vaono, like, yeah. So it means that vakapiwa 20,000 pepe apa vapiwa ma55, which means kuti yatwa 30 plus motikari 2. Zvinhu zvacho soka ndipo unonyatsonoti blessings. Aminoti ndoti mablessings here kana kuti chii, but anyway vawanawo share yavo, vaonawo pari kuwanawo vamwe, pari kungonzi nevamwewo ipapo pasiri kukwanawo vamwe ivo vakwanawo. Ndo zvakakosha. Mabikers, they supported, and munoziva kuti like it's something that a lot of people are not expecting kuti mabikers are going to accompany him kuno collector Aqua chat. I think we saw that, and tikatoti kumabikers kune vanhu they support each other zvekutodaro, but manje zviri kutaurwa panapa nevanhu ameno. I don't know, let me not get into too much details of what people are saying panyaya iyi, but anyway, I think let's just say to him, well, congratulations. Season yamunhu kana yasvikaka hapana anoimisa sure, because magifts areceivewa naCoach Rambo soka akawandisa, and he's someone who is very cheerful. Makamboona kuti the way he was so grateful, and zvinhu zvavainyatso receive no matter how small it was, he was very grateful. Even pavakapiwa 50 kg rice ne 4 liters emafuta nekanzuru, vanhu vachiti kanzuru sure chichichi, but vakanyatsopa nemoyo wavo kutenda, vakanyatsotenda kunge vaitirwa zvinhu zvihombe chaizvo. I like the way he so grateful pazvinhu zvese. Aqua iyoyi vakaita kunge vapiwa sure GD6. Imagine pavapiwa GD6 kudai. And have you noticed kuti vanhu vese anopiwa zvinhu naWeeknell vanyore nhoroondo kuti thank you chichichichi, but he did. Akanyatsonyora akanyatsoti thank you so much Weeknell. Ndogara ndichiona hangu kuti vanhu vanozoda kungobudisa mavidhio vachitenda vachita sei, but they will never sit down and write kuda kutenda zvekuti da kutenda Weeknell havadaro, but Coach Rambo vakaita kudaro. I don't know what you guys think. Let's me in the comment section. What are your thoughts panyaya iyi?